pamusoro yevakuru vedare ndadzoka zvekare zvinhu hazvina kumira mushe panapa. Paita nyaya hombe iri kutaurika pari kunzi zvoni muzukuru waPresident Emmerson Mnangagwa ari kujamuka zvinhu zviri kutaurwa nesekuru vake. Pari kupisa ipapapa. Ukaona iwewe hama yemunhu yakumuramba, what more iwewe zvako usina chaunoziva about munhu iye kana kuti usina kana neukama nemunhu iye, ndiwani kuda kujustify? Kana uchingotondiona ndatoya kudai so uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi ne2030 pasi neZANU PF yacho, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Nyaya iri panapa yakamira kadai so ungotangira panapa. Pari kunzi Mnangagwa's nephew has turned against his uncle's 2030 plans to stay in power beyond 2 terms. Person Mbalekwa, once one of Mnangagwa's closest security advisors, said he does not want to be part of ridiculous things. Mbalekwa lived with Mnangagwa in Zambia, where he served in Zambian army. He returned to Zimbabwe after independence and joined the country's secret service agent, the CIO, which was run by his uncle. He was later posted to various missions, including the Zimbabwean embassy in Kenya, after having served in Mozambique during Zimbabwe's military operations. There against Renamo, he played a key role in persuading many Renamo members to support a peace deal before entering politics, becoming a ZANU PF MP. During the Mugabe era, he was expelled from ZANU PF after calling for Mugabe to step down and allow change. He later became Morgan Tsvangirai's security advisor before joining ZANU PF. When his uncle became president in 2017, he served as head of investigations for the Special Anti-Corruption Unit in Mnangagwa's office, but he left complaining that prosecutions were not taking place as many individuals were politically protected. He fell out with the ZANU PF Midlands leadership after he refused to chant the 2030 slogan. Muzukuru wa President Mnangagwa obuditswa kana kuti vodzingana nenyaya yekuti ari kuramba kuchanda kana kuti kudedzera 2030 slogan. Iko ku Midlands ndokwa inoimbwa. Uko ku Midlands I think pamwe yuda kuti national anthem chaicho uko. Saka iye manje ata handite izvozvo ndanditwe izvozvo. Ndo nyaya imwe iri kupisa panapa madzadiwa. Hayi unongoziva kuti ukaona zvatodayi so ndambozvitaura kuti ukaona hama yemunhu chaichaiye ichitaura kuti hayi nangu ubva utoziva kuti pakaipa. You know, it's something chakamboitika. You still remember kuti Mugabe kandiwo vanhu vakatanga ZANU PF iya, but ukanzwa iye akatoti aina handisi kuzovhotera uye Mnangagwa ndichatovhotera hangu kana anachamisa. Ukaona munhu akatanga chinhu akuchiramba boziva futi kuti something wrong panenge pachipisa. So ndo nyaya iri panapa mburi yeZimbabwe iri kutaurika nezvayo. Akune vamwe vanhu vanenge vachidhauta, aiwa muchadhauta mukakusvika mabvuma mega, because iko zvine zvinhu zviri kuitika ukauko zviri kunyadzisa zvisingaite. Vari kungombumburana vega, vari kunyadzisana zvekutotika kana usina hana yakasimba amene kuti zvichapera sei ipapapa. Ndo mamwe emasituation atiri kusangana nawo ari kuitika mukatipot country. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi makaitarisa muri kuionawo sei. Ndichasiya nhamba kune vanoda kukanda ari maaudios mondiudzawo kuti munenge muchionawo sei nyaya iyi, kana kuti mune something to say chamunenge muchida kuti chigokwanisa kunzwikwa nevana veZimbabwe. Ndichasiya nhamba. Zvakakosha kuti musare makateerera mondiudzawo maonero nemafungiro enyu. Makadi mose hama dzangu maZimbabweans. Aika kutsvaga kakuti toone kuti zvingatibatsire takatarisana nenyika yedu kuti ndezvipi. Ini maonero angu mandinoona ndeyekudai izvi. Munoona kutora masaidzi chaiko in politics zvinoitika, asi hazvisizvo zvinopedza dambudziko renyika. Kana nyika iriyo ine dambudziko, tikatora side chaunenge wabatsira watora side takatarisa nenyika yedu nokuti nyika ndo ine dambudziko. Kutotora masaidzi iko kuya kunotokonzeresa kuti titadze kuti tigadzirire dambudziko renyika yedu, nekuti tichingonetsana uyu wazoti mazona. Iyo nyika yakamira yoda kugadzirwa dambudziko rayo. Dambudziko renyika yedu ndiripi, rakakonzerwa nei, togadzirisa ipapo tese semhuri imwe chete, tisatambotora masaidzi mazona. Saka ndo zvatiri tambisa nguva yedu izvozvo chitora masaidzi. Hazvina basa kuti wazinge uri kunani kana kunani.
politics vese vavatechitora masaizi vanoda kutongopindawo kungotonga so achingopinda anototanga zvimwe taakutotanga kuchema kuti naye. Now maonero andinoita ndezvokuti chokwadi pasi rino rese zviri kuitwa muno muZimbabwe zviri kungoitika kwese kwese, vanhu vari kungochema so maonaka. Saka inini pandiri ndepekuti kufunga kwangu ndiko kuti nhau iyi yedu kai kuti ipere ide muno inoda kujustifyiwa, tojustifyirwa kuti tigadziridze kuti dambudziko redu rakabva papi, toenda nenyaya iyoyo yekuti dambudziko redu rakabva papi, zvojustifyiwa ipapo. Pakabva dambudziko redu ndo pada kunoitwa justified ipapo, mazuva manje. Ende kunoitwa justified tine dare rikumbe kumusoro kunana ICC ikoko, tinotora nhau yedu yoenda ikoko, tonovapira kuti tine dambudziko kumusha kwedu rakati tisina kunangana nemunhu, dambudziko renyika yedu nderakati, mazuva. Then kana pajustifyiwa ipapo zvinhu zvedu zvo ndinodara kuti zvingangotanga kufamba zvakanaka. Ndo maonero angu andiri kuita mufunge. Zvokuswera tichiti ningi wazoti ndo zvazvinotongoita, vanhu vanongodarano pese pese kudai so. Asi zvimwe zvandinoda kuti ndimbokumbirawo kuzivangu, tisati tambotaura zvimwe zvese, munhu tinofanira kunge tose tiidentifye ningi true identity yenyika yedu, the true identity yenyika yedu pari zvino. Is it a multi-party state here kana kuti one party state? Tombonyatsopatsvaga ipapo tisati taenderera kwese kutsvakana nezvimwe zvinhu kuti nyika yedu is it a multi-party state here kana kuti one party state. Tochiweka tichibva ipapo, mazonaka. Kana iri a one party state hapana chinomboshamisa kuti president varipo vaMnangagwa vati kana 20100 ndinoisvika, nokuti isi inenge iri one party state, mazonaka. But kana iri multi party state ka ndinodaira kuti munguva zvinonetsa kuti vangozosvika iko kwese kwesoko, mazona. Nokuti nyika ino yakanzi inoitwa maelections edu akaitwa nemazvo. Kuitwa nemazvo ndikwekuti zvinoitwa zvakaitwa 1980 zviya ndo pano zvofanira kuti zviitwe. Kunouya vanhu vekunze, vauya vanhu vekunze, iri security forces inochengetedza muno, then nyika yotorwa kuna president anenge aripo iyeyo, yopuhwa kana African Union president ndiyo bata makey, vanhu voenda kumaelections vasingatye, mazona. Then tinodaira kuti tinoitaisa maketens pagedhe ekuti tione kuti vamwe havazoti raenda nepamusoro kana raenda nepasi, tinotanga kuitirana nhare izvozvo. Saka ndofunga ndandinayo yekuti next elections tisamboita mistake iyo, nekuti tongopedza tisingonetsana vamwe vachikoti tabirwa. Ngakuchiuyewo vekunze vanozorefura bhora redu, kwete kuti titamba bhora tozorefurira tega tozoti ine ndatyiko. Ukoona uchiti pamaelections waita maelections nemunhu anozobvumirana newe kuti wawina soko, unenge waita lake rekuti munhu iyeye anenge ane mweya waMwari chaiwo so. Kazhinji munhu anokupedzera achindabirwa chero asina kubirwa, masona. Chechipirizo ndechekuti kuvhoterwa nevanhu, vamwe vanokuvhotera nekutya. Chibvunze ndiri kuvhoterwa nekutya here kana ndiri kuvhoterwa nekudiwa? Nokuti vanhu vanogona kutovhota kuti vedu tikasavhotera apa tinokuvara, mazona. Saka vanogona kungokuvhotera vachitya. Saka chizvibvunzewo munhu paunenge uri kuti ndiri kuvhoterwa nekudiwa here kana nekutyiwa. Ndatenda hapo.